Right. Right. Tadaroba. Pano phone in. Vachitaura, vachibvunza mibvunzo, tichipindura. I'm hoping kuti hazvisi kuzolasta too long. Saka totanga nemubvunzo number 1. Geje tapinda. Bvunzai Tinzwe, muri kuti kudini ko? Gaiti answer phone Tinzwe. Hello? Taura yenyu, ndakuisai pa speaker. Ndakubvunza kuti unodza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka. Kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chaya haisi kuikwazi chiri kwakutsikirira. How do you approach that? Mati kudi? Dzokorai? Ndakubvunza kuti unodza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka. Kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chaya haisi kuikwazi chiri kwakutsikirira. How do you approach that? Sa munhu wacho anenge akakutsikirira me makadanana sei? Nyatso mubvunzo wenyu chacho uri kuti kudii kwambuya? Ndakubvunza kuti unodza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka. Kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chaya haisi kuikwazi chiri kwakutsikirira. How do you approach that? Right. Gaini kuti gaga. Ambuya kana muine problem yakaita sei problem haisi bonde. Problem ndimwe makatotanga neproblem. Ukaona uchidanana nemunhu waunobata naye achibata newe even 5 minutes chaidzo kana 3 minutes kana wejongwe asina kukubvunza kuti are you okay? Asi munhu is not a good lover. It's not a good lover. Ukaona uchidana nemunhu zvokuti wakutokuya kuprofile kwaFidzo kuzobvunza Fidzo kuti ndoda kubvunza kuti munhu unomudza sei kuti wakanditsa. Ukaona uchidanana nemunhu wokuti unotoenda kwana tete hidha kana kwana tete ani kunobvunzira. Kana kuti vanonzani vari kuZimbabwe Tilda. Kana kuti vananiko ndovananiko vamwe vanobetsera vanoedza kubetsera vanhu pama. Ukaona uchidanana nemunhu zvekusvika pakuda kuzobvunzira kuvanhu, kun'anga, kumuprofita, kuna pastor kuti ndomudza sei kuti anonditsimbirira, uri kudana nemunhu asiri haunisi kudana nemunhu. Ndoti kudiko nenzwaka first thing chaunofanirwa kuconsider before wasvika kwese pakutsimbirwa nokudididei, tsvaka munhu waunokommunicata naye. So ukaona iwewe uchidana nemunhu wokuti uchazouya uzobvunza Fidzo muchiripo taurai fundo rati vanhu vanyatse kukunzwai muchitaura zvamataura pakutanga izvo zvazviya. Ndakubvunza kuti unodza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka. Kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chaya haisi kuikwazi chiri kwakutsikirira. How do you approach that? How do you approach that? You don't even approach that. Siyai system yokuti munosvika pakuita bonde ichingwa zvisina direction, zvisina communication. Ndatini ukaona uchidana nemunhu even anoita wejongwe achipedza bonde asina kumbokubvunza kuti are you okay? Iwe usina kumbobvunza kuti usina kumbotaura naye zvaya zvokuvhara kumeso zvomaita madi kudai. The next thing unotaura kuti bhurugu rangu riripi? Bhurugu rangu riripi? Hapana zverudo. Ndo minduro yoga yandinayo naso handisina kugarisa pano palive. Ndinoda kuenda kulive kumain account yangu ndo kwandoitira malive.
panapa nawe wazongopindura mibvunzo wenyu isisi kana muchida tozongoenda kuseri ndatopedza live ndatokuudzai. Ukaona uchidanana nemunhu muchipedza bonde asina mbokubvunza kuti okay, iwewe usina mbocommunicate nemunhu wachiona kusvika mapedza bonde, nyangwe achirova hour, nyangwe achita 30 minutes, nyangwe uchigona kukapanura sei, nyangwe uchigona kuti kwacha, nyangwe uchigona kukurunga sei. Pane mai vakabuda nezuro achiti kana uchikurunga unofanirwa kukurunga zvokuti unofanirwa kunyora mupfungwa dzako uchinyora kunzwa kuti uri kunyora zita rake nechiuno chako. Kana usingagoni kudana nemunhu unotaura naye, asingatauri newe kusvika mapedza bonde, nyangwe rikanzi rinonaka sei, wafanira munhu anoti wodya chikafu chiri kunaka asi unombonanzvira, nyangwe drinki chinaka sei, ukaimwa uchinguti semvura yemunhu ari thirsty. Chinhu chinonaka hachimwiwe semvura yemunhu ari thirsty, kumwira zhara. Chinhu chinonaka anoona juice matapirira iri kuenda, there is no way ndingaimwa kuti kudira nyangwe chinaka sei. Fanta, Coca-Cola, waitonzwebuda nomumhino Coca-Cola ukaita zvenharo. Munhu anodya zvinonaka unomuona nezvaano rurimi kunanzvira munhu anenge ari kunakirwa. Malips anoperekedza. Iwo bonde rako raunoita rokuti ngaitidzokorere futi kekupedzisira manje. Akubvunza kuti unoudza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka. Kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chahaisi kuikwazi chiri kukutsikirira. How do you approach that? Iyo sex yacho haihwikwe. Haihwikwe. Ukaona uchida kuiwa haisi radio. Bonde haisi radio kuti ndoda kuiwa. Ukaona uchitaro kuwa. First of all, iyo haihwikwe unongwa kuti haihwikwe. Bonde harihwikwe. Ndoda kuriwa, that's why uchiona marume vachiti kumukadzi ndoda kumboriwa zigadziro. Izvozvo ndo zvinoratidza kuti vakatora harihwikwe, haisi radio turu haasi macheso anorova bhangi womuhot. Ndo vazhinji vanofunga ndozvoita bonde. Bonde rakafanana nestick yemechisa. Even stick yemechisa yachonaka haiterekwi. Bonde rakafanana nestick yemechisa. Hakuna munhu anotora chinhu chakadai so oti mumuzheve makinki. Even chinhu chinonakidza muzheve ichi asi une maitiro. Ndikutsvakirei cotton bud ndikudzidzisei kuti vakomana musanyeperana. Nyaya yebonde musanyeperana. Murume chichi. Right. Bonde rakafanana nestick yemechisa. Ndikakubvunza chinonakidzwa chii, istick yemechisa rikauti inzeve. Right now unoona kuti iyi stick yemechisa hainakidzwi, cotton bud harisi rinonakidzwa, nzeve ndo inonakidzwa. But cotton bud rinoplaya a part mukunakidzwa kwenzeve because first of all urikuona ndakutoriita soft. Ndinoziva ndikaisa riri dry ndogwadziwa munzeve, uri kuzvinzwa. So ndo zvakaita bonde. So iwewewo kana uchipindwa uri wenzeve yacho, nzeve inoadjusta ikanzwa kakubaya inodai yodai kachipinda kusvika pakanobaya panonakidza nzeve inoramba yakateerera, pakanobaya panonakidza nzeve inoramba yakateerera. Ndopanoona munhu achitsinzinira achidai ziso so achidai so kuti zvapinda. Vamwe vanonakidza zvazvo kuti ndoona adai maziso so stick yemechisa iri munzeve like this. Zvokuzoti inosara yakasviba yadi, that's another issue. Ndo zvakaita bonde. Zvino iwo ukatora bonde senge covid test yokuti unonzi vese takaita macovid test, even chizviita tega, the way covid test is done is so haifi yakanaka. Vamwe venyu bonde renyu rakafanana necovid test, murume unongouya uti kurunga chindo oti ndoda kuita kune rimwe sadi oti okushamisa muromo. Bonde renyu ngarirege kufanana necovid test. Bonde ngarifanane nenzeve nechitanda. Nzeve handingopinzi kuti ndaputsa. Unoenda pamukova woteerera nzeve yako, uchiteerera ichipinda, uchikurunga zvakanaka munzeve imomo. Pese paunoda kutakisenge panovava,
Saka nzeve ndo inodetermina zvinoita ruoko ugu. Ruoko nenzeve munhu one. Saka inini nzeve yangu ruoko gwangu kuenda pasiripo ndodaiwo. Kana ndobvisa musoro ndobvisa. Saka iwe ukaona munhu wako uchiti wakapinda maari, stick yako ichiti yapinda munzeve, uona munhu wako achifrauna. Kaona munhu achikupushira shure. Kura kuti nzeve iri kubaya pasiripo ende nzeve iri kugwadza. Chinonyanya kufanirwa kunakirwa first inzeve. Handikuona zvandiri kuita zvekuti dzvaka. Ndiri kuzviita because stick yangu ndinoziva kuti iri pari safe. Ndikaipinza mukatikati ndikadaiwo ndozvikuvadza. Ndiri kuita iri pari safe. Muri kuona pairi just pamukova apa ndo pandiri kuvava pandiri kukwenya padai chidai. I can't do that further down. Iwo vamwe ane kadora ane chichi muzive stick emechisa zvavafana munhu anga stick yacho yakareba kureba kwestick emechisa yes kwakakosha for show off ukana murume wangu akasenga but papinda munzeve pakangosvika apa papinda munzeve pakasvika maximum kana kuti apa so iwewe ndiwe unofanirwa kutaura neari kukupinda. So ukaona uri mukadzi uchirarwa nemurume achisvika mukupedza asina mbokubvunza kuti are you okay baby? Am I doing the right thing? Ndoita so here? Todini? Ndimboyawo pamusoro. Ndimbodi. Kana iye ari kupindwa asingambozviite izvozvo. Iye ari kukupinda wacho asingakubvunze izvozvo. Usati watanga bonde. Angava murume wako akakuroora 50 years ago. Kana asina mbozviita zvandinotaura izvo. Mugere muzhara. Hapana zvamuri. Ukaona uya kuchannel kwangu kuzobvunza kuti nhaifidzo ndakubvunza kuti unodza sei umwe wako kana muchiita sex kuti ukunditsikirira ndakuda kudhuka kunyatsowa kuti munhu ari kukutsikirira sex chahaisi kuikwazi chiri kwakutsikirira. How do you approach that? Ukaona usvika pastage yekuzouya kuzobvunza ini kuti ndodza sei mumwe wangu kuti ari kunditsikirira, iwe ukazvitsikirira ukadai handi une mazamu uri mukadzi ukazvitsikirira nechibhakera chako zvibhakera zvako kadai unowa sei? Handi unongoonawo kuzvibvisa ruoko. Ukazvitsikirira ruoko gwako wakavata mumba chako wakadai ukazvitsikirira ruoko gwako iwo wakavata iwe wakavata wega ukazvitsikirira haumukuchinzwa mutsiba. Saka iwewe ukaona munhu ari kukutsikirira asingagoni kutaura nekuti baby even achigona bonde kuna kugona bonde kunosiyana ka even uchigona ndakuudza ndikati kutikinya munzeve inini doctor wangu akandi the only thing yaanofanirwa kuisa munzeve elbow yako. Nzeve hainodesignwa kupindwa hainodesignwa but kupinda munzeve ndakuradza ndikati kana uchida ganitsvage mwiri clean ndati iwo I think mese even vana venyu chaivo mamwe mastick toashandisa mumhino chaimo wakabata stick uyu yemechisai yemunzevei ndikangoitarisa sondodona yakangoita tuma mvharu kuenduku ndototanga kuti asi hatungasariri munzeve mangu here. So sometimes ndotodai kuti kungoitawo soft a little bit soft. Zvino kana nzeve ichiziva kuti zvinofanirwa kuita soft chidai iwewo musoro bhangu iwo une munhu waunodana naye anongouya haasati amboona kuti yazogwa mafuta hanomboizora mafuta dzimwe dzakakwasharara kuita senge mwiso wegarwe dzinenge dzine makwande so dzakagara dzakachecheudzwa dzinogara dzichipindwa nemhepo dzakaomarara kuti haina kana mbozogwa mafuta. Indaupa example ndikati hey stick yemechisai unodo inanzva kuendo kuti ipinde iri soft ende kana ichipinda iri soft iwe nyakupindiwa wacho ndiwe unofanirwa kunge uchidetermina zvaari kuita. Akada kutsimbira anofanirwa iyepo nyakutsimbira anofanirwa kunge ane musoro kuti vamana munhu vandiri kupinda mukamu hamusi mumba mangu ruoko runoziva kuti munzeve mangu but even ruoko urwu ruri pandiri rotori padhuze nenzeve than inini but runotoziva kuti kana ruchipinda munhu rofanirwa kupinda gentle harungodhojo ndindozvikuvadza eardrum. Handisi kuti munenge momukadzi mune eardrum but ndingozama kutsanangurira kuti kana ruoko rwako ruchinyatsoziva mapindiro kuti nditopinda ndakadai ukaona iwo uchipinda mudzimai wako achiramba akaburitsa maziziso zvandakaita izvi wapinda isedza hauna kupinda kana kuti wapinda neteaspoon mumugomo kana but unofanirwa kunge maziso ndosachikuudza kuti musaitira zvinhu zvenyemurima dzima malight ivo vakadzana ndanjida kubvunza kuti kana munhu akani ndo anonzwa kuti dzima malights. Ukadzima malights wabvisa
communication yese. Murume anofanirwa kuti achiti ukaona uri murume uchiti ukati pa hapana reaction yaunoona, mukadzi haana reaction yaanoita, haachinje mafemero, wapinda iwe wapinda watipa mukadzi ndiona haana kumbochinja mafemero, ndamupedzera wakurunga wako asi haana kuchinja mafemero. Unoona kuti kana stick ichipinda munzeve umu ikapinda so ndakadai, rambai makanditarisa kumeso, ikapinda ikazosvika pa unokwanida kutsinzinira, and hazvisi zvokupretenda, ndezvokuti wega unotonzwa kuti pane kwayasvika, handiti ndoteerera, uri kunzwa, ndichichinja kana neni nditochinja mutsipa wangu kuti zvinyatse kusvikako, asi ruoko ndegwangu. Zvino kana iwewo neruoko gwako uchitoona eye contact yangu neruoko gwangu kuti iri kudii pana, chizvibvunza kuti iwe kana uchipinda nemwana wavanhu, uchipinda mwana wavanhu, wakapinda naye murima, zvemurima siyirai isu maexpert, tisizoziva kuti nyange murima unonyazoziva kuti hapapapa, but kana muri murima woteererawo mafemero. Anyway, ndapedza live. Kana paine imwe mubvunzo tosangana kuaccount yangu iyo inonzi Hand Leon Chifidzo, ndapedza live. Saka kana pane mamwe maproblems amungazoita and iyi ndapedza nayo, saka ndakudza ndikati ukaona uchidanana nemunhu anovata newe wechirume asingakubvunze, achipedza even akaita 2 seconds dzejongwe, kana akaita 3 minutes dzejongwe, kana akaita 1 minute, kana akaita 4 minutes, kana akaita 30 minutes achikukwira, ukaona achipedza kukwira achidikitira kusvika umu asingamba kubvunza mukuita imomo, are you okay? Ndeipi yakobe? Ndizviri kuita here? Iwo usina kumbokomunicata naye uchimudza kuti ipapo pari bho, nyange une nyadzi dzakaita sei, iwo usina kumbokomunicata naye kukubaya kumudza kuti yeah, ipapo. Hands last time you didn't do it, we waited. Last time I didn't do it, hameno zvakazoitika. Ndakagarirwa kulive, ndiri kuenda after this. So ndokwandiri kunoita live ikoko. So guys, ndichanobata futi topic iyi ndiri koko ku main one, ngoti tibetsere vamwe variko. Bye bye. I love you all.